makazurara makadza mwamba macho munogarika here? Ah, nai babara. Munonzwa zvichiita sei? Handi maswerera kubva makuseni muchingondituka. Saka munongofungidzira ndoswera nongoya pana pandosekerera. Mayara. Ngawanda tisori mayara. Hausotsamweka zvezuva rese naitia. Babara uru, ndakatsamwa zvisingaite. Tisiyei zvedu tirareso. Oh. Manje kana wakatsamwa, yo uya here? Ah, kondo yatuka here. Ngaiuye zvayo. Kana zvakadaro.